Galatians chapter number 5, verse 25 to 26. Our God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our land and multiplied our slain. While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison, and he performed for them. When they stood among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Then now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there, and on the roof were about 3,000 men and women watching Samson perform. Then Samson prayed to the Lord, "Sovereign Lord, remember me, please, God. Strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my 2 eyes." Then Samson reached toward the 2 central pillars on which the temple stood, braced himself against them, his right hand on the one and his left on the other. And Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed all his might down, and down came the temple on the rulers and all the people in it. This he killed many more when he died than while he was lived. Verengai 15, 14, 15. Vatongi 15 verse 14 to 15. Zvino akati achisvika Rei, vaFiristia vakamupurudzira. Ipapo mweya waJehovha wakauya pamusoro pake nesimba guru. Tambo dzakanga dzakasunga maoko ake dzikafanana nechinda dzakatsva nomoto, zvisungo zvake zvikanyauka pamaoko ake. Akawana rushaya rwembongoro, akatambanudza ruoko rwake, akatora ndokuuraya varume vane 110 narwo. Hallelujah. 14. As he approached Lei, the Philistines came towards him, shouting. The Spirit of the Lord came powerfully upon him. The ropes on his arms became like charred flax, and the bindings dropped off his hands. Finding a flesh jawbone of a donkey, he grabbed it and struck 1,000 men. Then Samson said, "With a donkey's jaw I've made donkeys of them. With a donkey's jawbone I've killed 1,000 men." May the good Lord bless the reading of the word. Nasina mbotaura nenyaya ye the Holy Spirit, and how does it come to hand in tight spots? How does the Holy Spirit works to us? Many of us have understood Holy Spirit is speaking in tongues. We love so much to speak in tongues. But today I want to present to you another aspect of the Holy Spirit that is hidden to many. When the Spirit of the Lord in the Old Testament and in the New Testament comes upon flesh, it only manifests in the speaking of tongues, and that only happened on Pentecost. God did not release the Spirit of his Spirit to make people shout in other tongues, but he unleashed the Spirit of the Lord to manifest power, especially when his dominance is provoked. When the power of the Lord and his anointing is provoked, the Holy Spirit increases the strength of the saints. Kana simbara mwari rikatestwa rikaedzwa, mweya mutsvene anozviratidza. Pane murume anonzi Samson, obva atumwa kumukadzi waManoa, akati enda unobereka mwanakomana, haazogerwa musoro, ndaisa simba maari, nekuti vaFilistia vaonererwa kwemazuva akawanda.
Samsoni kwakupfekwa nesimba ari chikomana chimutineja, kwakubvarura shumba, kureva kuti mweya mutsvene une tsika yekuti kana simba raMwari rikatretenwa anoburuka oratidza kuti kudenga kuna Mwari. Samsoni ane nguva dzaanotanga kurwa nevaFiristia ombopiwa simba rekubata makava. Remember, mweya mutsvene haugari in speaking in tongues, unomirira the enemy of the gospel to arise, then the Holy Spirit will go in power, full blown power. Ena unobvunza vana Peter nana Johani vachienda pa beautiful gate, vanhu vachiti Jesu akafa apera simba akaenda, ndo papfekwa Peter nemweya mutsvene oti mari nendarama hatina, but akafa pamuchinjikwa haana kufa akamuka, simuka ufambe. Kureva kuti when what God wants on earth is threatened, the Holy Spirit comes to manifest. Yandaverengesa kuna kumurume anonzi Samson kune bhuku yaChurches, mweya mutsvene vaishanya mazuva iwayo vaisagara panyama yemunhu, vaita kuburuka kubva kudenga. Kana zvinodiwa naMwari panyika zvakuenda the other side, pane murevereri akakwana anonzi Jesu Kristu akati ndakuenda handikusiyei muri mega. Hondo idzi padzinosimuka pane the power of the Holy Spirit. Rega kutenda kuti mweya mutsvene kutaura nendimi, tenda kuti mweya mutsvene kukunda hondo. Kana dzasimuka anondipfeka, kana andipfeka anondigonesa zvisingagonekwi nenyama. Samson anonorora chifewe, ombosungwa. Pekutanga anorora musikana wake, obva asvika akapiwa mumwe murume kuvaFiristia. Mwari vachida kuratidza vaFiristia kuti ndichiri pabasa. Paanosvika mukadzi aroorwa, anobata makava oasunganisa muswe. Imimi kukupai kitsi chaiyo, kubata muswe wekitsi unoziva mamariro ainoita, but mweya mutsvene vapfeka Samsoni anotosunga makava okanganwa kumuruma, onopisa minda yevaFiristia. Kana nyaya dzako dzakunetsa mudikani, pfekwa nesimba ubve muordinary level upinde pari extraordinary. Kana pachida speed bvunza Jehu, Bible rinoti azodzwa nemafuta akamhanya. Nyaya yekumhanya yespeed haina kutangira pana Jehu, inoshanda ivhiri pamurume anonzi Elijah. Anoti kuna Ahabu, chienda kuguta iwe nemabhiza ako. Muranda wake kwakuenda ka7 kunotarisa kugungwa. Paanoona kachanza, Bible rinoti akamhanya Elijah kutangira mabhiza nengoro aenda kare. Kureva kuti kana paine pari kuda speed, tenda mweya mutsvene akupfeke. Nyaya yespeed anoinzwisisa, hakuna anosiya akazodzwa. Kana vakuda murume, rega kuzora ponze, ena unopfeka chizoro chemweya mutsvene. Bhaibheri rinoti mambo paakaona Esther akafriza. Ndiani anoda kufrizisa wake mangwananano? Ambobekwa nemweya mutsvene. Kana murume achiura, usabate foni yake. Kana murume wako riri hure, rega kubata foni yake. Rega ndikubatsire, pfekwa namweya mutsvene anopfawisa mapenzi kuvaita vanhu. Iwe pari pamwe paunotaura kuti mhando yemunhu wandiri kudhila naye haashandwe naye muordinary. Mweya mutsvene ndipfekei ndiite zviri extraordinary. Hauna kundinzwa. Ukabata foni unoita BP, but ukapfekwa nesimba ramweya mutsvene rinova rakagara. Unoenda anchizvitarisa so, ndikati Samson anonhonga shaya yembongoro. Bible roti mweya mutsvene came upon him, akanhonga. Pane zvimwe zvinhu zvekuti patakadzidziswa, unonzwa vanhu vachiti Pentecostal church, kureva kuti tinotaura nendimi. Ibva pakutaura nendimi, mweya mutsvene ngaashande pauri patight spot, pazvinenge zvakaoma, chiti mweya mukwanisi ndikwanisise udarike. Ndopaunoona kuti Samsoni anonga akasungwa, vachiti tambata muFiristia. Pfambi yavo yavataurira kuti tasunga Samsoni. Iwe vavengi vako ngavanoudza mambo wavo Satani kuti vakakusunga. Pavanosvika vachiti zuva rekukupedzisa rakwana, tambo dzakakusunga dzinongoregedza. So kana mweya mutsvene aburuka pamusoro pemunhu, ane simba raanomupa. Ende musimba ramweya mutsvene hariuye pasina muvengi. Ndatida kupa simba rinodena varoi kumuka.
iwe hakuna munhu anopfekwa nesimba pasina need. Panofanira kunge paine need for the Holy Spirit to come upon you and to action that power. Ndopa unoona kuti Samson anokatadura ejo rembongoro ouraya varume 1000. Varume kubata vanhu 1000 musoro kudai. Kungodai usingaroyi hako, kungodai unotopedza vaneta. Ko kuzorova vachifa. Zvoreva kuti mweya mutsvene ane a quickening and an efficient spirit yaanopa vanhu vanotenda kana nguva yakwana yekuti simba raMwari rateswa. Samson uya anozosvika nguva yaanoirasa, obva arasa the key of the power, obva arasa zvakare the connection of the power. Oudza chifeve kuti ndigerei musoro, vaagerwa vavamubata, vamubvisa maziso. Asi pane chinhu 1 chandisingatendi muna Samson, but pane chimwe chandinotenda. Akakumbirei kufa nawo. Ndichiziva hangu kuti simba racho ndinaro, ndaingokumbira kuti Mwari pavari kudonha vachifa ndichikwira pamusoro. But Samson anoti ndoda kufa nawo. Bible rinotibvudzira Samson, mhiko yaMwari yakatanga kukura, bvudzi richikura, ranga rakanzi harigerwi. Ndopaanoenda kumunhu aimuchengeta. Unoziva kuti pamwe pacho ukanga uri muKristu ukavarairwa, hanzi he was dancing for all the kings and their friends and the leaders of the Philistines, vachiti murume uyu akauraya vakawanda. Munhu ana Mwari akarasika, regai kufara, nekuti Mwari akambomunzwa before, ane simba rekumunzwa futi zvakare. Samson amborasika, simba ramboenda, nyasha dzekumweya mutsvene haachagari maari, asi wazodzoka. Ndopaari kuti mambo, Mwari vari kudenga, one more time. Iwe panogara vanhu 3000 padenga, akasi kapira kesimbi kare apa. Can I repeat this? Panogara vanhu 3000 padenga, akazi kasimbi kauri kuona katakagara kakatakura rufu. Akamukanzi kabatira neise chechi yese, musina equipment amukadonesa. Kabhai kaka amukatisundidzira. Munoswerera muripo muchikarwa nesando akabendi. But Samson ari kuti pane vanhu 3000. Oti Mwari, chimbondipfekai ndiripire maziso angu. Vangani venyu munomo vari kutambiswa tsava naSatani, vari kuda kumboripira nyaya dzavo. Pane pamwe panoedza kuti Satani akapfunya chisero mumba mangu. Vanhu ava vari kutamba neni, ndaedza ichicharamba, ndonguva yonomboti Mwari, chimboripiraiwo nguva iyi. Ndopanonzwa Samson achiti, I want to fight for my eyes and revenge. Ndopaanoti ndiurayei navo. Bible rinoti akauraya 3000, more than what he killed in his good days. Pane chinhu 1 chandada kukudzidzisa pamusoro pamweya mutsvene. Mweya mutsvene haashande kana praise team yaimba, kana vanhu emotional. That is called the tinoiti isusu ecstasy. Patinoimba paya tichita whooping nekutaura ndimi, we call it an ecstasy spirit, the spirit of the Lord in praise. But that's not a conquering spirit. That's not the purpose of the Holy Spirit coming on earth. Kuti tingosvetuka hedu titaure nendimi. Mweya mutsvene akadzikira zviri nani. Kana wathreatenwa kumba, wathreatenwa kubasa, vanhu vakukurongera yakaipa, nambotaurira ndi that's when the Holy Spirit works. He comes. Remember kuti pakasunungurwa Peter nema-angels, pakanga pasina aimba, pakanga pasina ari kunamata, hapana aiita noise. That was purely the power of Christ at hand. Kune munhu wandiri kutaura naye ari kuda simba iri asati aenda kumba, kuti vanhu vari kutenderera panyaya dzako varege kufunga kuti mweya mutsvene anogara kuchechi, but mweya mutsvene anogara pavatsvene kana zvinhu zvavo zvathreatenwa nemuvengi. Ndaimboudza umwe munhu aiendawo ari mubhodhi zvikanzi mufundisi, tafunga kumboratidza munhu waMwari kuti tiri church board. Ndikati munoda kuita sei? Zvikanzi pane zvada kuita. Ndikati rega ndikuudze, kune vamwe vanhu wekuti the more you try to fight them,
the more you lose. Hakuna munhu anorwa nemunhu akapfekwa namweya mutsvene zvikamuitira zvakanaka. VaFiristia vaisiurayirwa masoja avaituma kuhondo, vakuru vachisara vari mumaofisi. But Mwari vakatendera Samson kuuraya vakuru kuteera maziso ake. Why? Vakafunga kuti vabata Samson vasingazive kuti simba ramweya mutsvene rinoshanda kana vanhu vakazodzwa vakatretenwa. The Holy Spirit is there to protect you, whether you are speaking in tongues or you are not speaking in tongues. When your territory and the God you serve is brought to shame, the Holy Spirit stands and fight for the saints. Pano munhu ari unofanira kundinzwa. Rega kufunga kuti hanzi kuchechi nhasi kwanga kuina mweya mutsvene. Mweya mutsvene agari munomu. Munomu hamuna basa ramweya mutsvene. Anouya chete kana tokurumbidza. Mweya mutsvene anofanira kugara mumba kwako. Panouya varoi kumba, ngavarohwe, ngavaone moto, ngavatsve. Why? Vakurwa nenyasha. Remember, he said the Holy Spirit came to be the comforter. Yes. Pane vamwe vanhu vachijaira kushandiswa nezvivanda. Nhasi ndoti mweya mutsvene ambokupfeka. Pauri kunorara pamubhedha zvinosangana newe, pane simba randinoda kuririsa musevhisi ino rinoti kana wakusangana nepanorema, mweya mutsvene ngaakupe simba akurwire when the time is you are in need. Iwe remember kuti Jesu vanonzi vakamboendeswa pamawere akapfuura nepakati pavo vasingamuoni. The Holy Spirit protected Joseph, but it was not vocal. The Holy Spirit when the Holy Spirit comes upon you, when he came upon Mary, Mary conceived. When the Holy Spirit came upon Peter and John and James, they became bold. When the Holy Spirit started to work with Paul, when the Holy Spirit has come upon you, it gives you the power to do things. It's a quickening spirit. It's an enabling spirit. It's a ruling spirit that dominates in the spiritual and in the physical. Mweya mutsvene anogona kuonekwa in the physical through a man. Mweya mutsvene, he can manifest in your life. Pacho parikunzi nevanhu uyu haapagoni. When the Holy Spirit comes upon you, he will enable you. Ndine vamwe vanhu vane maareas akaramba. Ndoda kuti mweya mutsvene ambokupfeka zviite. Nhasi zvitange kuita. When the Holy Spirit comes upon you, pane zvakaramba zvinoita. The Holy Spirit does not only manifest in tongues, it manifests in works. When the Bible says, I have given you power, and I did not give you the spirit of fear, but I give you a courageous spirit and power. When the Holy Spirit is upon you, he has power to do things. Kune munhu andiri kutaura naye mangwananani. Kana vaifunga kuti mweya mutsvene kutaura nendimi, that's not the Holy Spirit. The Holy Spirit is when you do stuff. Enanobvunza vese vanga Bible rinotogwa David achitaura achiti kuna Mwari, asvika musha wake wapiswa, Mwari vachizadzisa shoko ravo kuti David akauraya Uriya, akatora mukadzi waUriya, masikati, manheru. But shoko raMwari rinoti kuna David through Nathan, wakazviita manheru, ini ndichazviita masikati. Vakadzi vaDavid vanotorwa voendwa navo. Vaendwa navo, havaendwi navo chete, vanonoshandiswa nemasoja. David paari kudzoka ari kuziva kuti izvi zvakataurwa naMwari kuti zvichaitika, ndatora mukadzi waUriya. Ndo paari kubvunza kuti should I pursue them? Kureva kuti ari kuti mweya mutsvene ndipfekei, ndiwane the power to recover. As a man I cannot recover, but through your enabling spirit I can recover. Pane zvimwe zvinhu muupenyu zvekuti when you have lost it, you cannot recover it unless you are endowed by the Holy Spirit. Unless the Holy Spirit has come upon you, there are certain things that you cannot recover. Pane zvimwe zvinhu zvekuti zvikaenda so
unoda kuti mweya mutsvene akupfeke, ende mweya mutsvene haazi kure, and is not waiting for the pastor. He needs you to believe and to call upon him and say ndaakudarika nekuda kwezita raJesu, and you cross. Naambotaura neumwe munhu ari pabhodha akati mufundisi ndabatwa, ndaiswa muvhani, pemiti yangu yakaiswa chidhindo chefeki. Ndikati I want you to repeat Jesus, Jesus, uri mvhani imomo kusvika vavhura vhani. Ndikati zvikanzi ko vakandinzwa, ndikati handiti ndo vakakuvharira, saka vanorega sei kukunzwa? Zvikanzi ko mufundisi pane vanhu, ndikati handiti ndiwafona uchikumbira zvekuita. Akatanga kuti Jesus, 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 Jesus. Ava vari kuda mari, vari kunzwa ari kuti Jesus. Umwe wacho akangoti remove, hanzi let's drop this crazy man. They dropped the crazy men and they got their money from the normal men. Unoziva here kuti chimwe chinotitadzisa kupukunyuka kumabasa nemumakombi matinofamba nedzimotikari dzatinoita kunyara kuti ndichanamata kana vanhu vaenda. Pane pamwe pasingachadi kuzi pane vanhu kana kuti hapana vanhu, ndaakudaidzira zvandakatenda mazviri. Hanzi mufundisi ko ndikanzikwa nevanhu ndichiti Jesus, ndikati daidzira, saka kuti Jesus, Jesus, zvikanzi remove this crazy man. Ichivhurwa vhani, benzi richidzika, ende rakadzikisirwa pakanaka some 20 meters away from Messina, panowanika malift ekuno kuJoburg. Ndopano ipapo ukandibvunza kuti mufundisi, what does the Holy Spirit say? Ndopandokuudza kuti mweya mutsvene ashanda. Can I tell you this? Ukataura nendimi dzine mahyphen nedzine makoma usina simba rekuchinja tough situations, ndimi dzako dziri void. You have to have the Holy Spirit to make things that are tough to make impossible things possible, to make the manifestation of power through miracles. Then the Holy Spirit is at work. Yes, we can speak in tongues, but pamwe pacho panongoda kuti simba raMwari mutsvene ngarishande. Madhora akavharika haavhurirwi muchechi, varoyi havaroyeri muchechi, vanorohwa nevarume havaroyerwi munomu. Iwe wakatogara newako unozoti anorova, haakuroveri munomu, haisati ambokutsunya munomu. Unoda kudaidzira Jesu uye unoda mweya mutsvene kuti usaroveke uri kumba nekuti hauroverwi munomu. Saka ukataurira nendimi munomu, simba racho risikaendi kumba, unopedza kuchema nendimi munomu, uchisvika kumba usati wachinja ubva wakwatidzwa. Because ndimi wasiyaka kuno. But ukafamba nesimba ramweya mutsvene rinoti kana munhu atsvikisa ziso nehasha, ukamutarisa so anoti so sorry. Ndaitaura neimwe member so yakauya kwandiri zikanzi mufundisi, can I make a testimony? Ataura ndikati it's not a testimony, it's a confession. Pane musiyano wetestimony neconfession. Maizviziva here? Ukaitira munhu zvakaipa ukanokumbira ruregerero, it's not a testimony, it's a confession. Vanhu vazhinji vanouya vachipa matestimony, vanenge vachiita maconfessions. Ndauya kuzopupura kwauri munhu waMwari kuti ndakakutadzira, haasi kupupura. Kupupura itestimony. Ari kuita confession, handisi kuti chishona nechirungu zvinosangana papi. Mazvinzwa? Ndokuti mumwe munhu anzwisise kuti the power of the Holy Spirit is not only in tongues, but is in the power to overcome tight situations. And when the Holy Spirit works, it does not work when you have majority. It works when you are an individual. Pane inonzi the corporate grace ne individual grace. Mwari ngavakubatsire ugare pa individual grace. Nozvinine mumwe munhu andiri kutaura naye so. Pane pamwe pauda kuti mweya mutsvene akupfeke so unodarika. Pane pamwe pana munhu akambondibvunza kuti mufundisi ndikuenda kuinterview ndoita sei? Ndikati pfekwa namweya mutsvene, ngaakupfeke so, kungopfekwa nesimba so, kuti zviri kuramba
zviiti. Do you know kuti Bible shoko raMwari rinototaura kuti wese aigarwa nemweya mutsvene ane zvaaita. Hapana akagarwa nemweya mutsvene kuti ataure nendimi. Read me one verse kusiya kwepaPentecost chete ndopakaungana vanhu vakatanga kutaura nendimi zvikanzi pana mweya mutsvene. Mweya mutsvene anoshanda. Unozwa chinzi the spirit of the Lord led Peter, the spirit of the Lord led Paul, the spirit of the Lord came upon them vachiita something. Saka kana uri kubasa unogona kupfekwa nemweya mutsvene kuti uite zvinhu zvisingagonekwi nevaridzi vekambani. Paipfekwa Jakobho namweya mutsvene anga asi muchechi, uye Jakobho paaipenda tsvimbo achibira Labhani anga asi muchechi. Mweya mutsvene vaitova naye kurwizi achisvuura miti. Saka unogona kunge uri muofisi uchitogadzirisa nyaya dzako mweya mutsvene ari pamusoro pako, but vanhu vakadzidziswa kuti tichanosangana nesimba kuchechi, ndosaka zvinhu zvisi kuitika muupenyu hwevanhu. Ini ndikasaina bepa randoda kusubmita kumaofisi evanhu ndoripfekedza mweya mutsvene. Why? Mweya mutsvene haagari muchechi, uye hatimude muchechi because muchechi tinogara 3 hours, kumba tinogara mahours mangani. Hanzi mweya mutsvene anga achifamba kuchechi. Iyi manifestation, and inonzi manifestation of power, not the action of power, manifestation. Actioning of power kumba kwako. Mweya mutsvene ngaagare kumba atange kuita zvinhu. Kune mumwe munhu wanda kutopa nyasha this year, imbopiwawo kambani nevarungu ngavangokusiyira, ngavawanekwe kuenda vasiyire iwewe. Kune mumwe munhu atofunga kuti inini chaiye. Pane vanhu vanozvizvidza, so akangota ureka pane imwe notice the spirit. Ndakambobvunza umwe munhu wandoshanda naye achiti hai zvatigoni kuzviita sehama nehama. Ndikati muri kupirei nyasha dzamunoda kuvanhu? Kana dziri nyasha dzatiri kuda ngatidzishandise isusu, tirege kudzipa vanhu. Ndaibvunza, ndaitaura nevamwe maiso kune imwe chechi kwete panapa, vakanditi mufundisi munoziva kuti munin'ina murume wemunin'ina wangu ndini ndakatomurifeya kumunin'ina wangu. Ndikati waisa muda here? Kandi mufundisi papacho kuudiki. Iye akatora munhu ada kuroora akati do you know kuti ndine masista. Iye murume ari kumuda asi ari kurifeya munhu. Kune vamwe mapenzi ari pano anototumwa kunzi nditaurirewo kana sisa vanda kutaura nawo, vabvunze kuti muda kutaura nawo nezvei. Ndiri kuvafarira. Alright, ngatimbotanga ikatamwa titi gozotaura nawo. Mukumwa tii munogona kuchinja vanhu pfungwa. Last week ndaitaura nyaya yechipo. Andine vamwe vari muno vakatorifeya vanhu kuvakomana iye achimunda, kana dzimwe shasha dziri kuswera dzichinanzvira muromo akarifeya mumwe musikana kumwe mukomana iyewo achimunda, but aitya kumutaurira kwakumurifeya kune vasingatyi. Kune dzimwe shasha dzaikwata dzese shasha zhinji dzakagara pamberi apa hadzina kumbotaura nemuromo idzi dzakanyora tsamba idzi. Unonyorera munhu tsamba wanga wakagara naye padeski uchitadza kungomuudza kuti iwe ndichazokupai hangu tsamba yangu, mundofunga munogona kuifarira. Kune vanhu vanonamata minamato yakadaro pamberi paMwari, haagoni kunyatsotaura zvaari kuda, haagoni. Unonzwa munhu achienda pamberi paMwari, Mwari ndokutendai ndiri kukumbirawo basa. Uri shuwa here kuti uri kuda basa? Ndiani anoda basa manapo? Ukwane, taura chokwadi kuti Mwari ndoda mari, urege kuvapa method yekukuropafadza nayo. Haunozvinzwa? Unoita 7 days uchinamatira basa, wakakwana here iwe? Uri kuda basa here kuti uda mari? Sei uri kuenda nekuseri? Taura kacha uri kuda. Uri kunyorerei tsamba munhu wacharipo? Ina ungana chipinda mprayer room hansweri chinyepa kuti Mwari ndikutsvaga basa. Ini nditongotsvaga mari, kana Mwari vazofunga kuunza basa kuti mari iweka ngazvichingodaro, but kana vachida kungondipa ndisina kushanda, I'm still ready for it. Even mufundisi vanogara vachinditsura tikashanya. Mukandifarira ndashanya ndogona kuudzai kuti zvamuri kubika handisi kuda, ndiri kuda izvi. Ukaona ndangodya pamwe pacho muri kutyisa.
ndaamboshanya rimwe gore ndisati ndamufundisi vandanyara kutaura kuti handisi kuda derere, vandarova saderere chipodziriya ndarova ndakupedza ndakona pakuuya huku ndikati vakomana ndosimewo yada ndichinzwa iyi apa apetaiti yese yaperera paderere. Kune vanhu vanonamata vachidaro, so changoiswa pamberi pake ndo chaanotora. A person who collects everything. When you have the Holy Spirit, you must sense and ask what you want. Jacob did not contend mukutarisa mombe dzemunhu. Ane pamwe paanoti Mwari ndipewo nyasha dzekupenda tsvimbo. Ndine vanhu vari muno vanofanira kunzwisa kuti Mweya Mutsvene haashande muchechi chete. Effect muchechi haanyatsoshanda. Mweya Mutsvene anoshanda kubasa kwako, Mweya Mutsvene anoshanda kumba, Mweya Mutsvene anoshanda muroad. Ndichifamba, so I must just get an offer. Yandinongoedzwa iwe pane dzimwe nyasha dzaunofanira kungoona. Vanhu iwe unoziva kuti pakaenda varume vaiva kunosora kuKenani vachisangana nemukadzi uya anonzi Rahabhi, chifeve chakanuwirirwa nenyasha chikavachengeta. Ndiri kuti hakuna, ini ndosaka muchiona kuti handinyanyi kutauri zvakaipa nevanhu vanoita zvakaipa. Ndongotaura ndichiti tendeukai, because ndikanyanya kutuka vamwe vanhu pamwe Mwari anoda kundiropafadza nembavha. Ina handifungi kuti mbavha ikanzi indipe miriyoni kwandiri ndoramba. Bhaibheri rakatonyora richiti pfuma yevasakarurama inogadzirirwa vakarurama. Saka vandiona ndichitambidzwa sutu nehureka, usandibvunza, ndiri kuzadzisa shoko raMwari. Pfuma yevasakarurama inogadzirirwa vakarurama. Zvine iwewe pakauya munhu akapfeka miniso atiri kutsvaga vanhu kubasa, handishandi nevanhu vasina kupfeka. Iwe kuramani pashoko raMwari, rega kugara patsika dzevanhu, gara patsika dzaMwari. Tsika dzaMwari dzinoti gamuchirai vanhu vese, vane hembe nevasina. Endonoriverenga zvinonzi gamuchirai chi? Hazvina kunzi torai tsika dzevanhu vese, rangoti gava. Handina kuti ndikakuona wakashama mangwana kuti ndakati gamuchira vanhu vese. Ndakati vagamuchira, handina kuti tora tsika dzavo. Kune mumwe munhu anonetseka angosvika pane vamwe vanhu haachatofari. Inini ndinofunga kuti muhedheni chaiye asati ambonzwa kuti kuna Jesu anogona kungondiropafadza nyaya dzangu dzikafamba. Inini that's what I think. Achiputa fodya yake kana ndiri kuda kubatsirwa, pandiri kupfuura pabhodha munhu ari kunhuhwa fodya yake, ina handina kumuputisa fodya. Ina handizivi price yefodya, ndoda kudhindirwa passport yangu, dhindai ndiendi. Ende munodhinda nchifara. Kune vaKristu ari munhu ari kutadza kugamuchira zvinhu nekutya. Mweya waMwari ngaukubatsire. Remember kuti Paul anototumwa, onzi Peter anotumwa, onzi enda to the centurion, the unacceptable person. Unodya nekurarako, ubve kovabhabhatidza. Mweya Mutsvene ngaakuvhure meso masikati ano. Uone vamwe vanhu vawanga uchiignora kuti vatange kukuitira zvakanaka. Newe utange ende vanotendeuka sei tikasavagamuchira. Riya rachimonzi uyai navo vanhu varasika, vanouya sei? Mweya Mutsvene ngaakupe wisdom uri kunze uko yekupresenta yourself so that many can repent and come to Christ. Kune vanhu vane mari vasina Mwari, ngavauye kuno, mari yacho tiri kuida. Nevanhu vasina mari, vasina Christ, ngavauye kuno tivape mari. Ndaitaura nomwe munhu auya kumba kwangu kumwo, zvikanzi I want to come to your church. Ndikati why? Zvikanzi you received me. Receiving. Receiving. Azondifonera akati I found you on Facebook. Ndikati yes, I was preaching and I'm blessed. Can I buy you cold drink? Ndikati ita e-wallet. Andanzwa shoko rangu. Zvine unobvoti aregerai munhu waMwari. Iwe tambira mari, uri kuirambirei uchida? Unoziva kuti kune vanhu vanoramba zvavanoda. Unoziva izvozvo? Mai mufundisi wakandigadza 6 months. Ndakazovabvunza ndikati vairevesa irewo kuti awanga usingadi.
vakatoita laki renguva iyoyo. Dai ari zvino vafana variko havamiriri izvozvo. Pa6 months pauda kuzoti hoi atochata kana. Kana newo from 28 December kumirira kusvika kupera kwaMei kunge munhu ari kutenga imba. Wete kutenga unotovaka akakutopiwa stand ukatotenga zvidhina ukaita mabhiridha ukarufa. Holy Spirit, mweya mutsvene ngaakuitire zvakanaka. The other role of the Holy Spirit that people don't see is when the Holy Spirit gives you eyes to see when the ordinary eye cannot see. Remember, when we choose friends or when we mingle or when we talk to people, we cannot read their mind. We cannot see what they are thinking. But the Holy Spirit can enable you with the spirit of discernment to know kuti ndiri kunyeperwa here kana kuti ndiri kutaurirwa chokwadi. Dai vasikana vanhasi nevakomana vanhasi vaine discernment spirit, mahati break ari mashoma. Vane mahati break akawanda nekuti maziso avo enyama anoona times 10, emweya haoni. Mbavha dzega dzega ndodzinongochigamuchira. The Holy Spirit also is a revealer of scriptures. Pane dzimwe nguva dzekuti you feel discouraged, you feel empty, you feel useless. When you are with the Spirit, when you open the Bible, He gives you the scriptures that are in line with your word. The Holy Spirit also works with pastors so that He reveals to preachers what the people want to hear. Zvokuti unozoona kuti vamwe vanhu vanouya kuchechi achitaura kuti pastor Ningi vanondiparidzira zviri kuenderana nesituation yangu. Chaitika chiri kuti pastor vaunze scripture ine munhu akaimirira. Inyaya yekuti the Holy Spirit reveals scriptures that are necessary and relevant in season to the people receiving them. Sengera ndakupa nhasi kuti the Holy Spirit doesn't work in church. It works at home. It works at work. It works is when the Holy Spirit works most. You are in a problem that human ability cannot fix. Then the Holy Spirit comes and quickens the human flesh to behave and to act in a supernatural manner to overcome the situation that could not be redeemed with an ordinary flesh. Ndiri kuti mweya mutsvene pane nguva dzekuti muviri watinawo uyu unopererwa. Anouya oupfeka, oukwanisisa. Unonzwa munhu achiti handizivi kuti ndakabuda sei. Istatement yemunhu asingatendi. Munhu anotenda anoti mweya mutsvene akandibuditsa. Mwari vakandigonesa. Pandanga ndisingagoni Mwari vakandigonesa. But tsano vane nharo vanofamba vachinyepa. Ndinoronga. Ndinoronga inini. Can I tell you from the door, that corner there, to the corner there? Vamwe venyu munongotidadira nekuti mauya nemota. Can I repeat this? Mamuri madofo imi taikukundai kuchikoro. Kungodhiraivha inyasha. Ngatitore metsitisa hapo tonozobuda here kana kukupa bepa chako tinyore chirungu. Saka usafamba uchinyepera vanhu kana vawana zvinhu. Tenda kuti mweya mutsvene andiitirawo zvakanaka, andigonesa zvandaisafanira kugona. Kwete kufamba uchinyepera vanhu kuti tairova chikoro. Vabereki vari muno makaviga maripoti hamutombodi kuti vana venyu vaone. Otherwise akaona hafifuti akaita homework. Kana kubvuma kuitiswa newe homework. Mwana wako akaona report yako yekuprimary haufifuti wakamuitisa homework. Anoti mama rega yenyu ndiite ndega. Anyatsoona hunhu hwako chaiwo chaiwo. Iwo maripoti evabereki hawanzi kugara pachena. Inovigwa. Report yembereki pakaipa.
because mwana anoona pana 0 bhuku rako remetse akarisa nzeve muno nezvimaziso bhuku ramai apa ndipo unenge uchimutsunya nyewe. Ita homework zvakanaka, nyora zvakanaka. Akatora pauri iwe naye makafanana, namata mweya mutsvene umubatsire. Chokwadi vanhu vari muno mukatora maripoti enyu mukaratidza vana vanava vaiti homework. Zvimwe zvacho ukaona mwana wako ari kunyanyotadza kuchikoro zoti akafanana neni, iwe chiziva kuti ndaisazviona zvinhu izvi. Mweya mutsvene chindibatsiraiwo pamwana uyu, nekuti ane majinzi angu eudofo. Chibvisai angu muise yenyu mweya mutsvene tiende kumberi. Anozvigona izvozvo mwana, mweya mutsvene anozvigona izvozvo, kuti imi makaita 36 points 36 units pagrade 7 mukamukumbira zvakanaka, anoisa nyasha pamwana akaita 5 units dzekuzimbabwe. Musatarise pasi, arimo ma 36 units muno ndichishumira kudai. Iwe panoti foshoro yakareruka kubata, bhiro inonetsa. Ngatigare tabvumirana. Ndo zvandiri kutaura izvozvo, kuti zvakatadzika panyama nemajinzi patapererera isusu sevanhu ndo panoshanda mweya mutsvene. Usanyepe kuti zvese ndozvigona. Pane pamwe paunodawo mweya mutsvene akutakure. Hakuna kana munhu wani akanditeerera anoti mufundisi nyaya dzangu dzese dzakanaka. Pane pamwe pausingagoni paunodawo mweya mutsvene akutakure. Mukumbire akutakure, because kupafamba wega pakaoma. Ndakambocheka vamwe maiso vachirova mwana anoda vakomana, ivo vakamita ne14 years, ivo ari kumurova nemukomana ne16 years. Kana zvadaro ndopona kuti mweya mutsvene ndibatsirei. Ndikarova munhu uyu akaziva chokwadi pana apagarika kundiudza kuti ko mama iyi ndeipi, ndopaunoda kukumbira mweya mutsvene. Saka muupenyu hwako unoita list, woita audit, woita check, woti apa ndaipagona mweya mutsvene repeat, apa handipagoni mweya mutsvene. Ndopaya pataurwa namufundisi kuti panoda inini chiitai. Hapana achoda kundidaira amoni. Uda kuti ndirambe ndichidzokorera kuti Samson akadonhedza danda. Uda kudonhedza danda here? Ndiri kutaura Bhaibheri, shoko raMwari rinoenderana nesituation yako, kwete yedanda. Akadonhedza danda ndiSamson, anga ari mujeri. Hausi mujeri ke? Mbotarisa munhu ari padhuze newe, uti situation yako iri kuda Mwari ndeipi? Because ndikakudzoserera yedanda kayo neyemapira ndeyaSamson ndianga ari mujeri. Zvino iwe ya free. Hapana akakusunga, hapana ada kutamba ukati, hapana ari kuti tamba, da kutokutaurira pawakasungwa. Pekuswera uchirova mwana kuti aita boyfriend, iwe uri uzvizva kuti waita maboyfriend. Ipapa upagoni. Kumbira mweya mutsvene atibatsire. Ndakabvunza vamwe mai, ihama yangu panyama, mwana wangu uyu handichengeti. Imimi sekuru honai mwana uyu haateereri. Ndikati munoteerera here tete? This one is evidence and manifestation of your character. Pray. Ukaona mwana wangu achifamba unonyatsoona kuti vanhu havada kufanana. Saka nakufamba kwandiita kusingatsvagi mari, takatonyura ipapo takutoda kuti mweya mutsvene apabatsire. Ndopaya pandiri kuti haupagoni uri wega, pari kudani mweya mutsvene. Because kana achifamba ari kufamba seni. Ini ndakaisa pane vamwe vanhu vari kunetsana nevana vacho vachingoratidza majinzi avo. Ndopandiri kukubatsira mangwanani ano kuti kana akudzokorora unhu hwako, chikumbira mweya mutsvene achinje zvinhu, zvirege kuva normal, zvive abnormal. Kana maiona 10% kuchikoro, mwana achiona 10%, that's the normal yekumba kwenyu. Asi normal yenyika iri kuti muitewo zviri nani, itai 90%. Ndopatiri kuti mweya mutsvene isu tiri kugumira apa, chitibvisai apa, mutiendese pacho panodyisa. Ya, kune mumwe munhu ari kuti unoita kuti Bhaibheri zvarinonetsera chinhu wani. Patinotaura nyaya yaSamson achidonhedza mapira, mumwe munhu anobva atotanga kutoona pira rimwe riri kuraiti, hatisi kutombonamatira kuti usungwe uye ubviswe maziso unouraya vanhu. Tiri kutongonamatira kuti uona mapira agara arimo muupenyu hwako udonhedze iwayo.
Kune vanhu vazhinji vokuti akatarisa, ndichitaura nyaya yaSamsoni, ari kutoda kasinario kekuti ambosungwa pichana, ombobatwa maziso, ozotanga kudonhedza pila. Izvozvo hazvichashanda. Ndiri kutoti masikati anoona pila riri upenyu hwako riri kueducation here, riri kuhunhu here, riri kuhutano here. Pila racho riri papi? Ndepapi pari kuda Jesu muupenyu hwako, pari kuda Mweya Mutsvene tichinje zvinhu? Ndepapi? Vanhu vazhinji vanofara ndikati Jehu akamhanya, uda kumhanya here nekufuta kwakaita, unoenda kupi? Ukangomhanya kusvika padhuva apa wakutoswinyiwa. Uda kumhanya uenda kupi? Mhanya rwendo rwako rwakasiyana nerwaJehu, ruri kuenderana nesituation yako. Tumwe tutete akafambi kubuda mumba kanogara mushedhi, katori neblood inonzi chicloting yekusafamba. If you don't exercise you die early. Whether you are short or you are small or you are thin, you need to exercise. Kune vamwe vanhu vanotinamatira unyope. Fundisi, ndinongoti ndikafamba ndoswinyiwa. Haudi kunamatirwa, exercise hai. Kuna vamwe vanhu vane unyope unourayisa munhu. Munomu ndakagara nevamwe vanhu nyope chaizvo. Iyo zvatoya mubhedha unokuwaridza. Wasiya dzakangoita kunge nyanga so. Kwete mubhedha chete, nendiro dzanezura dzinokuwaridzwa. Mubathroom hamuna kuklino. Vari kuda vanoda dzimba dzavo, uyai kuno. Una munhu mufundisi namatira weimba yangu. Ende amunogeza uko, bvai apo. Donamatirwa chi. Mufundisi kabva kuchechi, murume haadzokeri kumba neni. Akadzokera mutsvina idzodzo, endai munotsvaira kumba. Ipapo anogona pachichoda mweya kukubatsira ipapo pakugeza chaipo. Pane manotsi. Ukaswedera padhuze nevanhu, so mukanwa mako izvezvi, so tine vanhu 7 vari padhuze newe. The problem of the Christians, it's one. We don't say the truth. Can I repeat this? We don't say the truth. Ukagara mchechi stereki, unodzimara wapusa, makambozvona. Unyatsogara mchechi muchiparidzwa vhangeri rinogamuchirwa nevashona, unopusa because hapana anotaura vanhu chokwadi. Sengera ndakutaurira riya ndichitanga kuti une zvinhu 2 zvekuita. Kuita vana nekuita mari, ndozvawakasikirwa izvozvo. Rima munda wako woita mhuri. Mwari vanoti nyika ngaisapera vanhu. Iwe basa rako nderei? Ukaona uchishanya kumba kwevanhu ka4 pasvondo usiri pastor, utori nemweya uri pamusoro pako. Nhasi uri kwakati, mangwana uri kwakati, mangwana uri pakati, mangwana uri pakati. Kune munhu anongoswinyiwa neugara mumba so. Ende munhu anoswinyiwa neugara mumba ane nyaya dzevanhu. Maiwe, ezvizvi unotoziva nedzamufundisi. Can I repeat this? What the Holy Spirit must teach you, it's not what is in someone's life. The Holy Spirit must teach you what is in your life and what is your challenge in your life. Where do you need the Holy Spirit to quicken you? Paunhu here, pamari here, papfuma here, pamagezoro here, pamatauriro here, ndekwekuswera here. Because hapana arumbopindwa musi. Izvo zvikati kabva panapa ndikapedza kuparidza, hapana parumbonzi takutora vaFiristia. Unoenda kuFilistine sei usina passport, wakauya neparodi. Kuswera uchitani mufundisi ndarini kuFilistia. Uda kutoenda kuti maFilistia auye kuno. Dhila nevarimo muupenyu wako. Pane imwe shasha iri kutonitarisa kuti mufundisi, muri kuti kudii? Ndodzokora futi. Chanetsa vhangeri redu inyaya yekuribvisa toriisa mupractice. Tikariverenga munhu anoenda kumba, vaverengei vadzidzei, tadzidza nezvaSamsoni, tadzidza nezvevaFiristia, tadzidza nezvekuputsika kwemaziso aSamsoni. But what does it help you as a person? Where can you apply that? You need to realize an area where you are oppressed and start to work towards it so that you get your freedom. Samson made a mistake. When he made a mistake, he recovered, but he did not recover well. Andidi munhu anonamata munamato sevaSamson wekuti nditsivire maziso angu ndibva ndafawo. Iti Mwari nditsivire maziso angu ndizoramba ndichidya zvavasiya, ivo vandakuuraya. Ndainamata nomwe munhu izvozvizvi akati hanzi mufundisi, masituations anosiyana, ndiri kunamatira kuti vanhu vasingandidi vandide. That's a very confused prayer. You don't pray for people to love you. If people don't love you, love yourself.
Can I repeat this? If people don't love you, love yourself and correct what makes people don't love you. Can I repeat the statement that I once said? Hakuna munhu anoda munhu. Oh, na Jesu ari panyika kudai. Hakuna munhu anoda munhu. Kana muchindida ngandirege kutaura tono kuti munoramba muchidaidzira appreciation. Ndisisina voice ndakanyarara. Kuto appreciate akakuti ndito declare imwe theme futi muite zvimwe. Saka hakuna munhu anoda munhu. I need to repeat this. Hakuna munhu anda munhu. Kana kuine vakadzi vari muno vanofunga kuti munodiwa nevarume venyu handitika. Rwara uono kuti hauendeswi kumba kwamai vako here kuti tozokutora wapora. Rwara uono unyatsoona unodiwa here. Kana paine varume vari muno vanofunga kuti unyatsodiwa, remara tono tunoramba uchidiwa here madirwa. Mai makanda ava kugara padhuze nevapa makana vanoda iwe nemari yako. Ne-energy raunenge uchidaira voziva kuti package yangu yakakwana. Kana zvikashaikwa izvozvozvo unonzwa kuti mufundisi hamugoni kungondisunungurawo here, ndingachagarawo here pakadai. People don't like people because of pererwa nebasa uono tune shamwari ngani. Handi unofunga kuti you have friends ngaripere basa. People normally love people because of what they do. People are valued because of what they do. The more you do, the better you attract people. Can I repeat this? What you do attract people. The value in you attract people. But there's no one who is loved just because he's a human being. If you stop giving people what you give them, they forget you. Can I repeat this? Vanyabadza kubasa kwenyuko. Mukarwara imimi 3 months full salary, 6 months half salary, 7th month mu office menyu taakutoisa munhu. Hativari university nekuti nyabadza arwara. Munozviziva here izvozvo? Izvozvo vanhu vazhinji handi munoti till death do us part. That one is a true statement. Ukafa nhasi shamwari dzako dzinosara dzichitora mukadzi wako. Harorwi nestranger. Vanhu vamuri kupa koko kumba kwenyu vamoyo muchivabhuraira ndo vanotsara vachikubatirai mudzimai mukakurumidza kuenda kuna She. Namatai mugare panyika mazuva arebe. Ndiri kunyepa here. Go and check the record. Shamwari yako ndiye replacement yako pamunhu wako iyeye. Wauri kutobikira izvezvi muchishanyirana muchigocha muchienda kuholiday ndiye replacer wako iye. Akatomirira chidhumbi chikaputika unenge utori nerake. Imomo mukunyaradzana imomo zvinobva zvatongotangira ipapo tichienda kumberi. Hapana kana breaks, just a continuous chain. Saka vanhu vazhinji vari muno vakatora nguva yakawanda vachiisa trust muvanhu, vakarwadziwa moyo vachifunga kuti vanhu vanovada. Nyambisirwa vanhu vanoda zvavanovana kubva kumunhu. Ina handina kana munhu waindiziva ini. Ndakamborara paEvergreen Marusape. Kune vanoziva Marusape panonzi pana Evergreen paya. Kwakaedza kudai ndashaya transport. Izvezvi kungotaura kuti ndiri Marusape unoita kunge uchadamburwa nevanhu vachida kunokutora kupasadza. Wofunga kuti rudo rwechokwadiro. Iwe vari kutsvaga zvaunovapa kwete zvau. Kana I need you to know this, and I repeat this as a servant of God. Never ever think that people love you 110%. Munhu anokuda 110% mwana wawabereka namai wakakubereka. Kwete mukoma, kwete munin'ina, kwete hanzvadzi. Ndati mai vakakubereka nemwana wawabereka, whether uri baba kana uri mai, nemukadziwo kana akavinga iwe. Pane vamwe kuti haana kana basa newe, ane zvaanoda. Ndowe kuti muri kurari mukai muende kubasa, hatombodi kuona wakazorora. Munhu mukuru unobva warara mukai. Ofunga kuti hanzi ane rudo kuti ndiende kubasa. Iwe ada kudya, kukusetera alarm, kukugadzirira lunch box. Basa ngaripere tono tunobikirwa here ti.
unonzi bvisai mvuro mashaya ere mvura patepi. Saka pandiri kunodzokera nepekuti vimbai namweya mutsvene nesimba rinobva kuna mweya mutsvene. Murege kuvimba nevanhu, rega kuisa kutenda kwako mumunhu. Umwe anenge achikuda achirevesa but hauzive zuva rake rekuenda kumusha. Izvozvi ndichitaura kudai kune imwe shasha iri kutaura kuti the Holy Spirit has to help us. Vanhu vaMwari ngatinzwisisei how the Holy Spirit works. Tirege kufunga kuti mweya mutsvene anoshanda sande. Tinzwisise kuti kubasa mweya mutsvene anoshanda. Mweya mutsvene akatoberekesa hwai dzaJakobho. Saka mweya mutsvene anogona kushanda kumombe dzako, anoshanda kubasa rako. Vangani venyu vaizviziva kuti ukatenga mombe inonamatirwa, ukatenga mbudzi inonamatirwa, ukatenga sofa rinonamatirwa, ukatenga mota inonamatirwa. Mweya mutsvene does not work on a Sunday. He works 24/7 in the life of a man. Whatever a man cannot do alone, the Holy Spirit helps him to do it. Whatever I can't do, the Holy Spirit helps me. The word of God says it, and says it explicitly. Roti, with Christ all things are possible. When I have Christ, I can do all things. Kureva kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti when I am without Christ, I cannot do. But when I have Christ, I can do all things that are in the word of God. That with Christ I can do all things. Mangwana undangoita zvimwe zvinhu kuti mufundisi, does this not include all? Ndoda kuti munhu mangwana nano anzwisise kuti patiri kuti all things, patiri kuti mweya mutsvene ane zvaanotigonesa zvatisingagoni. Mweya mutsvene ane pamwe patinoperevera paanotisvitsa. Mweya mutsvene pane pamwe patisingafaniri paanotifanirisa. Kureva kuti there are certain areas and certain places and certain resources that we do not deserve, but because of Christ, when we ask him diligently. Pane chinhu wani chandakaona chauraya maKristu. When you sin and make an error, don't run away from Christ. Ukaita zvinhu zvisingaite pamberi paMwari, rega kutiza pamberi paMwari. You can still come back and negotiate your way. The Lord we serve, he is a forgiver. He forgives and he gives. Kureva kuti ndikaita zvinhu zvisingaite mumaziso evanhu nemumaziso aMwari, handitize pamberi paMwari nekuti ndaita chivi. I just appear before him and say my story and ask for forgiveness. Chatadzisa vanhu kugara muchechi kana kurarama inyaya kuti when you do something wrong, you fear people and you run away from God and you get destroyed. Ndakamirira muKristu anouya achitaura kuti baba apa ndapatadza, nyika ngaitaure, asi Mwari ndavaudza, uye I'm still going forward. But zviri kuitika mazuwano, munhu akaita chinhu chisingaite pamberi paMwari, anochinja chechi, haachinje hunhu. Zvakunetsa kuisa mwana padiscipline, oramba achidzoka pachechi, kana ungomudaidzira oramba achidzoka pachechi. When we have sinned, machechi are desperate for people and numbers, such that munhu aita zvakaipa panapa anotobva oenda kune imwe chechi otonoita leader asina kuchinja unhu hwake. Ndosaka ndichiti kana maakuisa maleaders, musanyanya kufarira vaenzi, nekuti mukavafarira musina kunzwisisa history yavo, pamwe pacho munocreate maproblems. I repeat this, the Holy Spirit also helps us when we have sinned. He is an intercessor for us. I have sinned, I have done something wrong. When I pray, the Holy Spirit intercedes for me before the Father, and I am forgiven. When I am forgiven, I've got the right of moving forward like any other person. Holy Spirit makes people forgive. It's true. God listened
to David after David sinned. God listened to Samson when Samson have sinned. God listened. So why do we sin and run away? Why are we not just facing our situation and go to Christ and negotiate with him? He is for forgiver. Anoti uyaimese makaremerwa uye mune zviri pamwe pacho anototi come let's reason together. Kunyangwe zviri zvenyu zvakasviba zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa semazaya echando. One of the roles of the Holy Spirit is to forgive people. Vanhu vazhinji takabatirira pamazita atakapa vanhu tikavati mbavha, but imbavha kwatiri pamberi pamwari it's a saint. Why? Akanzwi munhu iyeye anenge anzwisisa the concept yekuti the Holy Spirit can intercede for me. Not only intercede for you, it intercedes for you and it gives you comfort and that restoration spirit, that spirit of belonging. But I was out, I am back, I am loved. But tiri kutadza kubatirana na Mwari, we stigmatize people that have done errors for life. Can I repeat this? Kune mwe munhu ari kunzi hure kana kunzi mbavha akaba ine 14 years. Zvese zvaakazoita uku we forget. We are only focusing on the mistake that person have done. Ndinogara udza vanhu vakarorana achiuya kuti mufundisi munhu wandinogara naye akadai ana problem nazvo. I list all the negatives. But ndisati ndadila nema negatives, I still also need a list of positives. Then we check. Ngatirege kunyanya kuona kutadzirwa tisingaoni kunatsirwa. Can I repeat this? Tirege kunyanya kuona ma weaknesses. A person that focuses on weaknesses, their faith is compromised. A person who has complete faith focuses on positives. The Holy Spirit teaches us to be positive, and it's one attribute that it does to the Father. It's intercedes on our behalf. Saka kana wana mweya mtsvene agara mauri unonzwisisa kuti ndikatadza I can still come back. Why ndichi insist the issue of people falling and rising up? God did not create angels on earth. He created men who has errors. Amongst us, old and young, no one has been where they are without making a mistake. All of us, we have made our mistakes before. Some of us are batwa chet. Can I repeat this? Kutangira up, kudai, kunoshika uku. No one of us is hearing me who can stand and say, I've never done something wrong. Vamwe takatoita zvinouraya. Jehovha kwakutinzwira tsitsi, kwakutipa mumwe mukana wekurega kufa. Saka pakati pedu ngatirege kutora nguva tiri majudge of each other. Titore nguva tichinzwisana na Mweya Mutsvene. Why? We have all sinned and we shall all again sin. I am not encouraging you to sin, but what I am saying to you is hakuna munhu ari panyika who can vow to say I will never sin. Po anototi handisati ndachibata, ndiri kuvavarira kuchibata, handisati ndave nacho. I repeat this, brethren, when the Holy Spirit is upon us, let him teach us to understand the concept of helping the fallen brethren to resurrect or to be restored than to repel them. Kune vamwe vanhu vanga vasikuya kuchechi, unonomusvikira kuti ndimi kamaete chechi yakanzi 250 muripi. Kune vamwe vanhu vasingasviki oda. Kune vanhu vanotora nguva yakareba vachitaura zvinhu zviri negative about the church, vachitaura zvinhu zviri negative about the pastors, vachigadzira majokes about the church. Those people are cursed. When you have the Holy Spirit, he teaches you to be positive and never to spread bad news. Ndinogara nchitaurira vanhu vanotaura nene at individual level. Ndikaziva weakness yamainyabadza, I'm supposed to protect it. I'm not supposed to broadcast it.
When you broadcast it, you are not doing yourself to the body of Christ. You are not doing a favor to the body of Christ. You are not doing a favor to the sister. Neither are you doing a favor to yourself. Munhu anofarira kutaura nyaya dzevanhu akafanana nemwana muparadzi haafaniri kupiwa tii. Ndoda kukuudzai ndichinopedza semoni inei kuti hakuna munhu anotaura zvevamwe asingatauri zvako. Anyone who has the courage to tell you about others will still talk about you. Kana wangobva you are the topic of the discussion. Mangwanana ndikuti kana uine weakness ye freedom or ye recording of vanhu vanonzi vane 0 gig, vanhu vaya havana 0 gig. MaCD they can rewrite. They write this information. You wait visa was it writing. Vanotora vachispreader. Mwari havasati vandiratidza vakawanda. But dai tine ndichivaziva tatisina need yekuita maposter parevival. Kwaiva kungovapa information. Kana muchivaziva ndipeiwo mazita tibatsirikane kumarketing. But manje positive news havadi. Vanoda chi? But ndinombozvibvunza vana baba ndoda kumbokubvunzai. I want to ask this person as honest as I can be. What does it benefit a brother to repeat something bad about another brother? What are we saying? Holy Spirit, ndo mamwe mapillars ari muupenyu ekuti once we manage to break them down, our blessings will come flowing like the rivers. But once we fail that block needs to go. Ndoda kumbosvika panguva kuti mangwanani ano Mwari vachitibatsira timbowana nguva yekunyengeterera mapillars. I'm saying this, I'm not blackmailing anyone, but unoyatsonzwa kuti ininika there are certain areas that I used to feel God speaking to me, but he's not speaking to me anymore. Umboita munamato wa Samson asi kwete wese. Siya pano tindoda kufa nawo. Can I repeat again? I don't want you to block yourself and say I want to die. I just want you to say, God, I want to find myself again. Restore me to feel you, to hear you, to walk with you. I want you, Holy Spirit, to work with me. Whenever I'm pressed on a tight spot, Holy Spirit, help me. Give me the eyes to see who to talk to and when to talk about and how to talk to them. I want you to pray a prayer of enablement. Iti Mwari ndine pandakavharirwa, ndine a certain sector of my life that is not going on well. Help me to overcome it. Don't pray kuti mainini vari kunditaura tete vari kunditira zvakare. I am saying yourself, not the next person. Pray about yourself. There's no anyone innocent under this roof. There's no perfect saint under this roof. You have your area that you used to hear him, that where he's not talking to you. You have your thing that you used to do with perfection that you're not doing. Pray. Don't pray about your wife. Don't pray about your husband. Don't pray about your children. Pray about yourself. Ask the Lord to enable you. Mwari ngavakurestore. Mweya Mutsvene ngaakugonese. Kana iri financial barrier, I am saying if it is not doable because of my education, if it's not doable because of my situation, let the Holy Spirit come upon me so that I can do it. If it's giving that I can't do on my own, may the Holy Spirit quicken me. If it's our spiritual husbands that I cannot overcome on my own, I pray that the Holy Spirit be upon you this afternoon. Mweya Mutsvene ngauwe pamusoro pako masikati ano. Kumbira Mweya Mutsvene akupfeke. Handina basa kuti ma spiritual battles, handina basa kuti ma financial battles, handina basa kuti ma character battles, handina basa kuti ma health battles. There's an area where you need the Lord and the Holy Spirit
to quicken you. Tendera mweya mutsvene uti Baba, ndakazvitadza ndiri ndega, vaFiristia ava vari kunditambudza ava, nhamo iyi iri kunditambudza iyi ngairege kudzoka zvakare. Nyasha dzemweya mutsvene nevatumwa vekudenga vakambobvisa vaIsraeri kuIjipita ukavatendera kuti vaivateera vaparare, ngauburukire pamusoro pako masikati ano. Mweya mutsvene burukirai pamusoro pekereke. Vamwe vagarisa panzvimbo imwe chete, havana chavanacho, havana kwavari kuenda, havana kwavari kubva. Vamwe vane kwavakambobva vakamira, vamwe vane kwavakabva vakadzokera, vamwe vane mitoro inovaremera yaramba kubva kwemakore. Mweya mutsvene ndimi munogonesa zvatatadza sevanhu, zviri kuramba sevanhu. Baba vangu nezita raJesu, vamwe tiri kuedza zviri kuramba, vamwe takabatwa zviri kuramba, asi mweya washe masikati ano ndati mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe, gonesai vari kutadza kudarika